It is with great sadness that we announce the death of Blessed Geza, Comrade Bombshell family yavo yaburitsa an official statement vachitaura ivo uye kukonfirma kuti mukomana ashaika. Vanyora ivo ndokuti, dear Zimbabweans, it is with profound sadness that we announce the passing of our hero, Comrade Blessed Runesu Geza, popularly known as Comrade Bombshell. He left us this morning at a cardio hospital in South Africa. Mr. Geza touched many lives with his fight for justice to ensure that all Zimbabweans realize their aspirations. We urge Zimbabweans to be strong during this trying time. We are aware some people would want to cash in on his death, and we encourage Zimbabweans to ignore any call for GoFundMe towards his funeral. Funeral arrangements are being made, and we will share the details soon. Thank you for your thoughts, prayers, and support during this difficult time. We will give you the name and contact details of the person who will speak on behalf of the family in due course. With a heartfelt gratitude, the Geza family. So ndo tsamba yavaburitsa iyi vakati musanzwa kuti kwai tiri kuedza kumureizira mari nedzimwe nyaya dzingangobuda ari makuhwa. Vachaburitsa ivo the details dzinoenderanawo nezviri kuitika mumusha wavo. Manetizens ari kubatikana zvikuru vakati naigeza zvamakati 1 titenge airtime, takangotenga data takamirira kuti signal iri kubva nechepapi, zvino tichaita sei kana muchinge matisiya tisati tapedzeredza nyaya yatakatanga. Vamwewo vari kuti kokuzondofira kuSouth Africa ndizvo chaizvo zvamaitaura izvi kuti we need functionality in our society, pane kuti tindofira kure nehama dzedu vazoshayikira kuSouth Africa seiko isusu tiine kwedu kumusha. Vamwe ndo vari kuti Geza waizvifila kuti aiwa nguva yake yamperera because kuX uko kuTwitter akanyora iye akati, in these final moments I want you to carry my message in your hearts. You are not alone. I've always fought not for personal gain but for you. I am old and have played my part. It's time you play yours. Your struggles are my struggles. Together we can forge a brighter path. I see in you the fire and fury of a people determined to rise. Do not let fear engulf you. Let it fuel your resolve. Imagine a Zimbabwe where every child can dream, where every parent can work with dignity, and where our resources are shared equally. This must be a reality we should never let slip away. Even as I prepare to leave this world, I do so with the conviction that our struggle continues. I believe in you, in your strength, and your capacity for change. We have fought too hard and lost too much to turn back now. Strengthen your resolve and keep moving forward. So iyi ndo message yakaiswa kuTwitter kukanzi rambai makashinga muchienderera mberi. Zvairatidza kunge munhu anga akutofila kuti iye mazuva ake kurarama akanga akuenda kundopera. Uku kunyora kwemunhu anenge akupa mashoko erairidzo kune vana vanenge vachisara kuti aiwa ngatienderere mberi. Manetizens ari kuti yours was a good and high-spirited fight. We will not forget every single word you told us. What matters now is that you planted the seed and the germination time is busy ticking. I salute you as a true hero because though you've lost the battle, you have nonetheless won the war. Vamwe vakati the only man who really challenges ZANU-PF. May your soul rest in peace, our hero. Vamwe ndo vari kushingisa kuti Vedweka, please declare this man a national hero. Nekuti zvaakaitira nyika kubva kuchimoyo kunyadzonya nezvimwe zvakadaro kusvikira pa 2017 pakaitwa coup. Murume uyu he was part of you guys. Then iko zvino hamukwanisi kuzongomu ignore zvachose. Zvinhu zvinorwadza zvikuru zvaonekwa navaGeza kuti vanoshayikira kunyika yavatorwa. Pamwe pacho unotokwirirwa neBP uri wega, mhuri wakasiya, musha wakapisiwa, wotoshaya kuti struggle yacho ndiri kumbonyatsoiteiko.
pasingaratidze any progress. Muri yashayikirwa mungoziva kuti tinemi mupain yese yamuri kuenda through. Vamwe vari kungoti uyu watirwadza, vamwe vachiti ko paya pakanzi nehurumende uyu tiri kutomuda akafa chero ari mupenyu, zvino zvichaitwa sei? Zvichabudirira here kuti avigwe kuZimbabwe kana kuti ovigwa ariko kuno kuSouth Africa? Mibvunzo yese iyi guys muchaipindurwa nefamily. Tichange tichingokupai kuti mastatement avo ari kuti chinyi. Please don't forget to subscribe. Mubaye zvakare notification bell kuti pese patinoposta ka imoita the first people to know mogara muri kuenderana nenyaya dzenyu.